Tinokuchingamidzai zvekare pano paPasha TV. Nhasi tiri muBelvedere apa tasangana naPastor Madhoromadhi. Okay, saka vakawanikwa vachikubuditserai zvinhu panze ndivanani? Church committee. Alright, mungakwanisawo here kutsanangura vakatarira kuti zvakafamba sei kuti muwanikwe nhasi muchinzi property yenyu yabudiswa panze? Zvakatitangei kumashure mugore ra2021. Pachechi pano pane leadership rengo iripo pakati pamai nemwana. Saka ini ndaiva kudivi remwana womukomana mukuru anonzi Reverend Colin Makoni. Saka ndo pakatangira nyaya dzacho ndichisapota anga ari shamwari yangu zvakare. Saka ndo wakatanga nyaya ikoko. Saka mugore ra2021 vakadaidzira musangano na 23 October. Ukadaidzwa musangano waivepo. Musangano iwoyo wakadaidzwa maelda vakuru vekereke nevafundisi. Takanzwa musangano imomo makutaurwa kunzi tadzinga Colin, Reverend Colin Makoni, tavadzinga muchechi pamwe chete na Pastor Obed Madhoromadhi na vanova inini Reverend Tauya. Vakashaya, is late now. Okay. Vakakwanisa here kutsanangura kuti vari kukudzingirei? Vari kushanda against mai. Alright. Imi Pastor Madhoromadhi maitoshandawo here muri against amai kana kuti angangori ma-allegations? Anga ari ma-allegations nekuti indanga ndaiwirirana nemwana wavo. Okay. Saka mwana wavo akadzingwa pamakadzingwawo here kana? Reverend Colin Makoni. Reverend Colin. Okay. Alright. Saka imimi takaona zvinhu zvekubvira nezuro zvingori panapa. Hamuna here kwekuenda kwekuti mungawanikwa muchienda? For 19 years ndakashanda pakereke. Ndakabvura sangano rekuchitungwiza rechechi. Yezvino kwakatovakwa chechi. Ndikanovhura futi kumarondera kwakavakwa chechi. Yekumarondera icho ikanovhurawo yekumacheki kukavakwa chechi. Ndikazouya ndikaenda mukuwadzana ndikazounzwa pano ndichinzi ndiite evangelism. Handina pekuenda kupererwa nekuti kereke yanga isina cheuviri chekuti ungararama nacho. Okay, saka Pastor, imimi zvamuri kutaura kuti imimi hamuna kwekuenda. Hamuna kwekuenda muno muHarare here kana kuti hamutorina kwekuenda even nekumusha? Ikumusha handina kumusha. Isusu taingogara mumataundi ndoma ndakangokurira. Alright. Asi ndakatarisawo hangu ininiwo ndiri mwana ndinoendawo kuchechi, handingasi kuzotaura hangu zita rechechi, asi ndiri mwana wechechi. Ndinoonawo kuti our pastors vanotowanikwa vachivaka dzimba dzavo, right, dzekutiwo kana kuti zvinhu zvikazooma kana kuti kana vazosiya upasta vanokwanisa kuzoenda vachinogara ikoko. Imimi hamuna kuwanikwa muchikwanisa kuita izvozvo here? Ini ndiri full time pastor. Handina allowance yandaiwana yaikwanisa kuti ndivake imba. Pane imwe nguva taipiwa $3 chaiwo. Ndo pane mari yeschool fees yemwana, ndo panotoda kudya, ndo pane zvese ipapo. Okay. Ndabva ndaita mubvunzo zvekare muchitaura nyema school fees evana. Saka imi mufundisi mune vana vangani? Ndina vana vatatu. Musikana ari kunyora O level gore rino nematwins ari grade 5. Okay, saka vana vapari zvino vari kupi? Vana vakubva musikana anodzidza panama. Vanodzidza kuLouis Mountbatten. Saka kune watakambovaendesa nekuda kwokuti tanga tichitsvage pekusanogara. Saka kune kwatakambovaendesa nekuda kwechando chiri pano. Okay. Kwamuri kutaura uko muchiti muri kuda kutsvaga kwekuti muende munogara. Munenge muchitobhadhara rent here, and rent munenge muchiwana kupi since mamboiti mimi
apa manga muchingoita basa raMwari musingakwanise kubhadhara? Panenge patouya ma-well wishers kuti vandibatsire. Alright. Saka mataura zvekuti vana ava vamwe vari form 4 vamwe vari magrade chi? Grade 5. Magrade 5. Saka vana kubvira vachitanga kuchikoro aivaendesa kuchikoro ndiani imi mewanikwa muchipiwa $3? Adzimai inini ndichiri kuona because ndakazotanga kuita shuga manje kuti ndiafectwe maziso ndaishanda namaoko angu. Okay. Ko vadzimai vari kupi? Adzimai vangu patakadzingwa vakanga vabuda. Adzimai vangu vanoita zvekutengesa, saka vanga vabuda kune kwavakaenda kudhuze nebhodha reZambia uko. Vari kutaura ndo vari kungwavha kuti tirarame kuti tisvike patiri. Nekuti mukonoita muchakwanise nekusaona kwandiri kuita. Adzimai vangu ndo vari kuita. She's a good wife. Vapuwa mudzimai akanaka anondinzwisisa. Okay. Saka nhasi pano muri paPasha TV pane here zvamuri kushuvirawo kuti zviwanikwe zvichiitika mukati melife yenyu kana kuti muwanikwe muchinzi mabva pana pamuri nhasi? Kuzi zvinhu kuti zvirambe zvingori panze inozoti kunogona kuuya kana mbavha dzikatitora dambudziko rotokura kuwedzera pane ranga riripo. Ndikutoona kuti kwakuchida kutonaya, saka zvaitokwanisa kudestroya property zvachose. Saka unenge uchida kuti uwane because iye zvino ndiri kuda chikuru pane moyo wangu pamwana musikana anofanira kunyora form 4 pera kwegore rineri. Ndo pane nyaya kuti ndikaenda kure maningi zvinonetsa. Ndichida kugara mudhuze mekuti akwanise because nguva yacho yasara yekuti yanyore yadiki. Saka ndichida kuti awane ative padhuze pekuti anyore maexams ake. Avawo matwins vapedzewo grade 5 yavo kuti kana taakuzobvawo muno taakunotanga umwe upenyu because wakutonotanga kutenga mauniform, wakutanga kuita zvinhu zvese zvatova zvinyowani. Saka chishuwiro changu ndechekuti ndambowana pekugara muno kusvika musikana anyora O level yake, matwinswo apedza grade 5 kuti ndozonotanga nawo kwandichaendawo kwandenge ndazowana, nekuti tibooste muterms yekuti pave neproject yatei tichiita iyo iri kuitwa naadzimai kuti iboostwe zvinhu zviendeke, uye nekuti ndiwane pekuti ndigare. Ndikawana pekugara zvinondiitira zvakanaka. Pandinogara nemhuri, pandinoisa musoro nemhuri zvinondiitira zvakanaka. Okay, mataure mimi muchiti maimufundisi vanotengesa, maimufundisa vari kutengesa chii chekuti chingazokwanisa kukupa imari yekuti ikono zvimunzi mawana pekugara muchibhadhara rent muchiendesa vana kuchikoro? Ndo pandataura paya kuti well wishers. Unenge uchita appeal kuma well wishers vanokwanisa kuti vakubatsire. Alright. Saka business ramaimufundisi iri haritokwanise kuti riwanike richinzi riri kukupa imari yekuti mubhadhara rent muwanikwe zvemuchibhadharira futi vana maschool fees? Harikwanisi, riri kutobatsira kumafizi evana nekuti tidye. Kutodya chaiko ndine 4 years handina chandiri kuwana kuchechi. Svika pari zvino, svika ndabudiswa. Okay. Saka imimi mufundisi muchita basa raMwari kudaiwo so musingawane chamuri kuwana kubva kuvanhu vamunenge muchiparidzira shoko handitya, munofila sei imimi muchiti imi muri kuvabetsera but ivo vasiri kukubetsera imimi? Tinota maproject, vanhu vanenge vachiita maproject avo, vachiita zvinhu zvavo, kushandisana, mweya wokushandisana. Instead tiri kuita basa raMwari nekuti the founder aripo aiva nemweya wakanaka achitibatsira. Vazosarawo vapo ndo vasara Faro akanga aripo akanga akanaka. Uyu vazouya haakuzive, anokuziva zvake asi akuita zvakewo zvekuti haachakwanisi kukubata zvakanaka. Okay. Saka namai ava vakaoneka vachikutoti muzonzi madzingwa, pari zvino muri kuonana sei?
inini ndatova panzika kuva panze ndatodzingwa hatina chipati chaonana ndatova panze ndakatodzingwa ndosaka muri kuona ndiri papa ndiri panze ndakatongogara panze kuti nditsvage kwekuenda kuti havachina chekuita newe saka kana munhu asina chekuita newe hapana communication hapana chinhu because communication yakasopera kare kusvika masvika apa zvoreva kuti communication yadi hapasina. Okay, tinotenda nekuwanikwa muchikurukura nesu pastor. Kune vakatarira vari kuona mufundisi vataura vakati ivo vari kutaura kune mawe wishes kuti vawanikwe vachibetsera vana vavo. Pane arikuda kunyora form 4 gore rino nematwins ari grade 5 avari kuti avo havasi kukwanisa kuramba vachivabhadharira school fees kana kuti vachivawanira pekugara pakanaka since pavaigara vaita sei vabudiswa. So mufundisi kune avo vanowanika vachida kukubetserai vanokubatai panhamba dzipi? 0773 459 826 pa WhatsApp 0719 041094 ndo yeWhatsApp. WhatsApp anoishandisa ndiani because ndamudzwa muchiti maka affectika? Yes, I'm visually impaired. Ndinobatsirwa. Alright. Kazhinji kana mnhu achindiisira vazhinji vanondiisira vachishandisa maaudios. Alright. Alright. Ani kwanenge achindibatsira. Alright, munhu angakwanisa here kudzokorodza futi nhamba dziya dzemacalls? 0773 459 826. Macalls ndiko keshi iyoyo. Then WhatsApp is 0719 041 094. Kune avo vangawanikwe vachida kubetsera pastor sekutaura kwavataura vachiti vari kutomirirawo mawe wishes kuti awanikwe achivabetsera because vane mwana ari form 4 adonyora this year nematwins ari grade 5 avari kuti izvo havakwanise kuti vawanikwe vachimuvha vachienda kure nemhenge yekuti mwana ari kufanira kunyora form 4 and magrade 5 matwins aya ari kufanira kupedza grade 5 yavo pachikoro pavanga vari.